Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Mwanzi makadii henyu mukomanashi, ndinotendawo nechirongwa chakanaka chaizvo. Ndiri mumwe anoteerera chirongwa chenyu. Zita rangu Vikai. Yangu haisi confession but kutotsvaka help kubva kwamuri nekumhuri yeZimbabwe. Tinewo dambudziko iro ratakasangana naro mumhuri medu. Mukomanashi takabarwa tiri 5. Inini ndini first born, ndiri mukadzi ane makore 40 years, then last born iye ane 17 years. Mukoma uyu wekupedzisira mumhuri medu, mwana uyu takamushaya. Patakamushaya mainge muri mugore ra2023 muri muna December. Mukomana achitanzwa nekufamba kumaprofita mun'anga dzine mukurumbira muHarare umu, asi chabuda hapana. Pese patiri kufamba tiri kungoudzwa kuti mwana akapondwa nevehukama, akarombeswa vakamuviga pekuti hatife takamuwana, kozi havasi kuda kuti apinde mumusha. Kana akapinda mumusha anozovapfukira. Isusu baba vedu vekubereka vakashayika, tasarwa naamai voga. Zvino dambudziko ravapo, amai vari kungorwara neBP, vanongogara vachichema kuti ndofawo here ndisingazivi kuti mwana wangu akaiswepi, nokuti n'anga dzacho dziri kuti dare renyu rakakura, mhiko yakaitwa pamwana wenyu inonetsa kubvisa, inotoda n'anga inoziva zvainoita. Vese vatinoendera vanotaura the same, kuti mhiko yakaitwa pamwana wenyu inonetsa kubvisa, havazvigoni. Mukomanashi nemi mhuri yeZimbabwe, kana paine vakambosanganawo nedambudziko rakadai, makazvikonawo sei? Tibatsireiwo kana paine wamunoziva, n'anga oro maprofita angakwanisa kutibatsira kuti tinge tichikwanisa kuziva apo paakaiswa. Tibetsereiwo and please help us. Tatambura vedu we, mwana wedu uyu aigara kumusha, handingakutauri nezita, aitoenda kusekondari form 4. Paakatorwa aiva neshamwari dzake, vainge vachitofamba. Shamwari dzake dzinoti akangodeedzwa nehama yake yainge iri mumotikari kuti uya kuno tinokusiya kumba, achideedzwa zita, iye achibva angoti guys tobatana kumba. Ndakuenda kumota iyo, imotikari yabamunini vangu. Nanhasi hatina kuzombomuwana, kana kumba haana kuzodzoka. Ndiro dambudziko ratiinaro, kutsvakawo help kwamuri nekumhuri yeZimbabwe. Tibatsireiwo kana paine vanoziva n'anga dzinonyatsokugona kubvisa mhiko iyi. Ndizivisiwo mukomanashi kana maposta. Nyaya yangu ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, zvinoitika mukurarama zvinorwadza. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Vanzvadzi vedu ava hanzi tiri kungotsvakawo, at least toda kungozivawo kuti mwana uyu kunyange zvake vakamuponda vakamushandisa muurombwa hwavo, but vakamuvigira kopi. Zvatinoita sevanhu vatema zvinorwadza hazvo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Kune avo vanenge vachida kuvabatsira, munokwanisa kuuya kuinbox kwangu, then ndobva ndazokupai mafoni numbers avo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. I have been in the UK for a very long time. Saka motongoitawo muchitongogadzirisawo apo nepapo, because when we came here we were very young. This was when Zim started to go down the drain. That was when our parents thought kuti it was far much better for us to come and live in the UK. I was born in the year 1970. Saka baba vangu vane coffin ravakatenga. He then buried this coffin along Beitbridge Road, just outside of Masvingo. Kuti richiriko coffin iroro, kuti ungariona nemaziso ako awa enyama, I doubt so. But zvatinongonzwa zvichitaurwa zvinonzi mushure mekunge baba vaona kuti zvinhu zvavo zvainge zvapanduka, ndopa vakabva vachizotorana nen'anga yavo. They drove from Harare vakangoti darikei Masvingo zvishoma. That was when they buried that coffin. So kwedu kwatinobva kuGweru, I've been living in the UK
for a very long time. I am 54, ndakarorwa uye zvekare ndine vana vangu vaviri vatokura. I run a care business. From the outside, munhu anondiona anokwanisa kutongoti, this woman, she is a good Christian woman. Everything is just ordinary about me. And we are so successful inini nemurume wangu. But nyaya iripo ndeyekuti kwedu uko kune mweya wengozi zvekuti kana murume wangu haatombozvizivi. And it is a secret that I have been carrying and I have not told anyone. Zvinhu zvatinongoziva isusu sevana vanyamunhu, zvekare nedzimwe hama dzaamai, noti dzakawanda dziri kuno, zhinji dzacho dzandakazototora hadzitozvizivi kuti baba vedu ndo zvavakaita. Even my own church pastor, I once tried to tell him about this. Ndikazongotanga kungochema usiku hwacho ihwohwo, ndakabva ndachizovarota baba vachiti wafungirei kuita zvinhu izvozvo zvauri kuda kuita. Vakabva vachizondiratidza vision. Ndainge ndakatovapfugamira ndichichema, vainge vachida kutotora pfungwa dzangu zvichidudza izvo kuti if I was going to tell the pastor, ndainge ndichazotanga kupenga. Vakandiudza kuti kana anga ari pastor ane simba raMwari, angadai atozviona nechekare kuti pane zvawanga uchida kumuudza pamusoro pezvose izvo zvandakaita. Zvino kana iye atotadza kutozviona kuti pane zvawanga uchida kumuudza pamusoro peizvo zvandakaita ndichiri mupenyu, zvinokukubatsirei kuudza munhu asina simba. Kubvawo ipapo ndinongoendawo hangu kuchurch, but ndinongoendawo zvezvo zvekungoti kondingagodii, since I was born and raised in a Christian family. So it was in the early 90s apo baba vangu pavakatanga engineering company yavo, but vakatanga kambani iyi zviya zvekuti vainge vatongoriwo front man weumwewo murume ainge achitawo zvematongerwo enyika. Saka kambani yababa yavainge vatanga engineering, even though he was an engineer, ndiyo yainge yopiwa mabasa napolitician wacho iyeye. My father already was a businessman. Vainge vaine matrucks vachiita madeals, uye zvekare he was deeply connected in the ZANU circles. Mugore ra1992, that was when he got a tender to repair potholes and to do resurfacing work on the Masvingo to Bait Bridge highway. We celebrated a lot, and baba vangu, I still remember kuti vakatotenga mbudzi vachinwa madoro avo makaso lager, and everyone said kuti now we were going to be set for life because paitaurwa mari dzakawanda. Kazhinji kacho kana ari matenda aya ekuti unenge wangoita ekutongopiwa nevanenge vaine zvinzvimbo mugovernment. Saka mari dzacho padzinobuda dzinotongobuda ari mazikumari akawanda. And my father one day he said something that I will never forget. Ivo vakangoti nezvandaita izvi ndichazvikona here. Chakaitika musi wacho iwoyo ndakanzwa baba vachichema panze. Ndikati ko baba vari kuchema chichiri kumboitika? It was somewhere kuma past 11 p.m. Baba vangu, even though vainge vari munhu ainwa doro, but vaiwanzo kunwira doro ravo pamba. Musi wacho iwoyo, musikore wese wezuva naamai vainge vasingataudzani. This was a day after pabva kusvika umwe murume wekumalawi, but airakidza kuti iye ainge ari mumuslim. Tisina kutoziva kuti yainge iri ng'anga. Izvo amai nababa vainge vachitonetsana because zvinhu zvaizviya zvainge zvapanduka zvino. Saka baba vakabva vachizobuda vakaenda vakanonwa doro. Pavakadzoka manje ndopandakanzwa vachichema. Vainge vakamira padhuze nepawindo remuspare bedroom macho mandainge ndichirara. Ndakabva ndachizobuda panze, ndopa ndakabva ndachizonzwa baba vachidemba vachiti kondaitei kondaitei. Then pavakazondiona vakavhunduka ndobva vati ko uri kuitei panze, ko karumwa nenyoka? Ndokubva vachizopinda mumba vakati nditevere, usasara uri wega panze, hameno hako kana ukasara uri wega panze. So after the contract had started, zvinhu zvakatanga kuchinja. Pamba painge pava kungogara pakazara vanhu vekumalawi vachingouya in and out, mamuslim. Zvainge zvava kusatombonzwisisika zvainge zvichiitika. Dzimwe nguva vachiti hama dzedu dzekumalawi. Paitouya umwe murume uyu aipfeka hembe dzinotyisa dzemacolors, ainge aine rimwe zigemenzi rake riredhi
rainge rakasonererwa minzwa raityisa, uye zvekare kuseri kwemba vakabva vachizotoita kashrine. Vaitopota vachitoendapo pakashrine kaya vobva vatotanga kutonamata ivo nevanhu vaya vekumalawi. Tikangoti zvimwe kuda baba vava kuda kujoina ichocho chitendero chemamuslim. Then there was this other night I woke up because ndakanzwa kuti panze painge paine mombe yainge ichikuma. Ndikati ko mombe chii chiri kuitika? When I woke up and I opened the curtain, ndikabva ndachizoona kuti pane umwe muti wemumango painge pakasungirirwa rimwe bhuru. Before 9 a.m. I woke up and I ran to my mom. Ndikabva ndati mama, I saw a black bull that was tied to that mango tree. Mama vakabva vati show me. We then went to the back of the house. Tikaenda paya painge paine zimuti remumango, ndokubva taona kuti that bull, it was no longer there mukomanashi. But what we saw was utterly disgusting. We saw the insides, they were still there, and there was blood that was everywhere. Zvinova zviri zvinhu zvakandishamisa, but amai vangu ivo vakangoramba zvavo vakanyarara, vakabva vangoti ndokubva vadzokera zvavo mumba. Ndakazovanzwa kubedroom vainge vava kupopotedzana ivo nababa. Saka zvinhu izvi zvakazongoramba zvichingoitika at all the times. Vaitoti pagore nepagore a bull will be slaughtered at the same tree at the same time. Then zvinhu izvi zvakabva zvachizopanduka mukoma kupanduka zvekuti mumhuri vanhu vakatanga kufa. At that time I had this other brother of mine who was studying bookkeeping Bulawayo. He came home and paakauya kumba, my dad was so mad with him we could not even understand. Tainge tichirika vana vadiki. That was when he started complaining achiti imimi baba zvamuri kuita handisi kuzvifarira, munhu iyeye wamuri kutumidzira kwandiri muudzei kuti handisi kumuda, handisi kuzvifarira. So we could not understand kuti what was our brother saying. But pavakatanga kuzorwara nepfungwa ndipo pavakazotanga kurotomoka. Vaiti kana vakatanga kurotomoka saizvozvo amai vaitotora bhandi vobva vatanga kuvavhundutsira vachiti ndinokurova. But ivo mukunotaura kwavo vainge vachiti amai vanouya kuhope, but pavanouya vanenge vakapfeka face youmwe musikana uyo wavainge vachimbodanana naye kuBulawayo. Something was going wrong. Then that was when baba pavakatadza kubhadhara vashandi vavo vachiti hanzi kwainge kuine delay yemapayments. One day that was when I overheard him vachinetsana zvekare namama because kune kwavainge vachida kuti vange vachizoenda. Izvo vanhu vainge vachifana kuti vange vachizoenda kuMozambique. All of a sudden our parents just went missing. Tisingazivi kuti vainge vaenda kupi. My parents angu vakaita 1 week tisingazivi kuti vainge varipi. Then after about 1 week ndipo apo pavakabva vachizodzoka. Then one of my sibling told me kuti mumotikari mainge muine coffin chairo rainge riri mupickup yadheti. Takabuda panze ndokubva tachizoenda kupickup kwavo because vaishandisa Isuzu makore acho iwawo. Ndokubva taona kutoti mainge muine coffin iri rainge riri rewhite ritori nekamucheka pamusoro. Then that was when my brother uyo ainge achirwara nepfungwa akangobuda mumba achimhanya achiseka akabva anojambira mupickup. After that was when paakabva achizovhura coffin riya akabva atanga kuseka. He then fainted, so we both screamed, me and my sibling. After we had screamed, that was when vabereki vedu pavakazobuda panze vakabva vatanga kupopota. My father, he was dressed in a white garment, uye zvekare amai vainge vakabata kamwe kahari aka kainge kakazara neropa. Vakabva vati taifanira kutoti tinge tichitopinda mumotikari nekuti zvatainge taona tainge tatozviona. Vakabva vati chekuvanza painge pasisina. That was when we drove just outside of Masvingo. Vakangotsvakawo panzvimbo pekuti painge pari quiet pakasango, and then he parked by the side of the road. Vakabva vachizobatsirana naamai kwava kuburutsa coffin riya vakabva vachizopinda mune rimwe prazi, but not very far from the road.
ndokubva vachizoti tinge tichiuya nemapiki nemafoshoro takashandisiwa mukomanashi musikoro wese wezuva tichingodhiga chete. Taiti kana tikaona motikari dzinenge dzichifambawo zvishoma nezvishoma tobva tahwanda muzvikwenzi kusvika vaona kuti level racho ravainge vachida rainge rava right, ndokubva tachizotora coffin riya baba vakapindamo mugomba muya tikabva tachizovagamuchidza coffin riya. Mushure mekunge tavagamuchidza coffin riya ndipo apo pavakabva vachizotora hari iya yainge iine ropa. Vatora hari iya yainge iine ropa ndo pavakabva vachizotanga kumwaya vakamwaya ropa riya pamusoro pecoffin. Vapedza kuita saizvozvo vainge vaine bhuku, kakaunta bhuku kadiki kainge kakanyorwa mazita, vakatanga kubvarura mapeji vakabva vazomaisa mucoffin muya ndokubva vaisa zvekare hari iya iyo yainge imbori neropa kwava kuvhara coffin riya. Takabva tachizotanga kufushira, then baba pane mhiko dzavakaita, dzimwe dzacho ndatodzikanganwa, zvose zvavakataura zvimwe zvacho ndazvikanganwa. That was when pakazotanga kuitika maaccidents. Ndikangoti kubva muna 1997 pakaitika accident. Baba naamai dzimwe nguva vaikwanisa kuenda nehanzvadzi yangu uyo ainge achipenga. Taingoti kana tikangoverenga munewspaper vaiwanzokufarira the Herald kana pakanzi nhamba yakati vanhu have died in a masvingo crash, my dad immediately with my mom, kunyange zvikanzi 15 feared dead on Beatbridge Road. Vakangoona kana kunzwa maheadline akadaro immediately vaibva vachizosunungura my brother, because at that time ainge ava kunyanyisa kutopenga, aingoita right chete kana kuri kunzi kukaitika maaccident then obva atoita munhu atori right akatokwana, obva vachizoenda naye. And my father when he would come back vaiita imwe mari yakawanda. Baba vangu vakazoshaika. When he passed away, we had already came here. He died of a stroke. There was no warning, no illness. He simply collapsed one morning. Saka ivo vainge vakati, according to our mom, my mom said kuti baba vakati ivo havadi kuti vange vachizovigirwa kuZimbabwe. Mukomanashi pakaitika mamwe mashura ekuti vanhu vakatadza kuziva kuti voita sei. Whenever my mom would go to the mortuary, she would get so sick and she would be hospitalized. Ndipo apo vana gogo kumba pavakazoti mutumbi wababa waifanira kuti ungochidzokera kuZimbabwe, but we never went. It was my mom and some of her cousin sisters vakazovaperekedza kwava kudzokera kumusha. So since that time hakuna kana kuzomboitwa marituals acho iwawo. There was no way kuti tava kunoko then we start to do all of those rituals. Some of my siblings, they have gone to America, but inini I preferred UK even more. Mugorera 2015 I once went to this other church kumasowe kuLeeds uko. That was when one prophet said kuti I should be careful because the coffin rababa vangu rava kuda munhu, so maybe it is I. Hapana kana kumbotora nguva mukoma, just close to Mwenezi pakabva patoitika accident. Hana yangu yakarova because I had a dream, and when I had a dream I saw people dying, but ndakazviona nditori kune rimwe village ndichita sekunge nditori kuMwenezi ikoko. Then ndo pandakazoti one day ndiri kuFacebook ndikabva ndatoona mapictures evanhu vakaita accident. Kusvika pari nhasi ndiri munhu wekuti kana ndiri paFacebook ndikangonzwa kuti along Beitbridge Highway kune vanhu vafira muaccident, hana yangu inobva yarova ndichitanga kufunga kuti asi baba vangu vakacherera coffin iro ravakati kana kuri kunzi vakatadza kuzozadzikisa mhiko, hanzi rinongosarudza warinenge richida kune avo vanenge vachitravela along Beitbridge Road. But handichanyatsokuziva kuti coffin iri takaricherera nechepapi. That is my own confession, our own family secret. Kana mukaposta nyaya yangu mukoma ndisiviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Naimi zvakangooma hazvo vedu we. Hey.